Hey, badira munita makuwa kungobaya live kudai matozara. Guwa. Kwa munorida guys. Yesi Clara, Francisca, Tatenda, Rudo Mukombe, Jirisei, Ivan, Lizzie, Yvonne, Monica, Murisei say. Luckiness, how are you? People. Guwa mates. Yes, Rudo. Hands negative stress. Mune stress ye. Yes, Justina, how are you? Savannah Rose, say, Leti Mudoni, say, Ruth Mhlang, how are you? Leti Ndlovu, how are you? Nelson Ndlovu, how are you? Nelson Gia Pila Unjani. Hands Tangatine ma withdraw symptoms. Hands Stella Tonda Nyaya is slow dear Vanessa, SIS MELLY, better no better. Dre, you are nakapuwa kubadu. Hi, guys, SIS MELLY, yes, Maki, Jiri say, Kelly Kumala, how are you? As a batisha, I think Sarah, wait, yeah, Shaka Oma, and Nashima can somebody like my comment, please, can't see it. Like a yoka, like the comment, actually, let me like the comment. Ish. Entozakulaika, ikuti respond. Kuti respond. Anza yako SIS MELLY chinombanya. Anza taona pakanzi yadai kunetsa. Mukatire gachino ewisisa yadai kunetsa. Gatimanye chino ewisisa. Ah guys, mascara say you guys. Ndofunga mascara kwa muri koko. Ndaskera oshangu guys. Tiri right here. Ndakosire gatimbo taura. Timbo wao nimbo wao fungwa dzenyu guys. Ndichimbo wao fungwa dzenyu kuti zviri kufamba sei nekusangana vone vamwe. Kwanzi first time kukona mchivumburudzana necomment section. That's ndakapfeka ma gloves ekugwaka. Ndandine ma fighting gloves. Kutambisa nguva. It's just whiling up time. Want more story too serious je Facebook ish. Guys, unogona kuita stroke ne Facebook guys. Ugoita depression ne Facebook ish. Chi up ish guys. Ukona wangotuka kwa chidongotuka uchienda. Haniona kana wangofunga ingo block wakanyarara. Haniona. Kanzi iyi ne matambudziko akaonekwa chapiwa nyashe, akaonekwa kainda kurova naita pona chimanyonda. Inda kurova. Zvasti inda kungoseka ini guys nokuti akuchina zvituko zvinyuwani zvichauya guys. Thank you. Hi, Titi Magombe. Thank you net the stars. Guys kune zvituko zvinyuwani zvichauya here guys. Mi akuchina saka kwangondituka unokuya ndimbokupindurawo nokuti zvauchangotukana zvindozviziva kudhara. Saka nchatongouya unongodiwo yesi tetezi muri sei tete Dixie Dube ndongosvika unongotuka ondoindawo asani mbopindi nemoyo ufungako ndimbopindi nemoyo nongokutuka ndotoenda ukatoseka nendotosekawo. That's me. Atidi kuchona Facebook guys. Unoita stress ne Facebook inane basa rese. It's just an app guys. Nditombofanga kuti ite TV tanyazoita ma 1v 1 enemies kuita ma enemies kutoti atiwonani nekuda ku social media. I'm past that guys. Inini angu personally I am past that. Tungotukana ipapo nditodarika ndichinda ukatoseka. If you do me I do exactly. But imagine nditoseka ndikangopindura SIS MELLY meo ndikangokupindura tongopindura ndichidarika SIS leave lokalazi ndichidarika kuda ndo game rachanga ripona ndo zvanga zvichingoitika nhasi. Kwa ichidzoka ikurasimbe kwa icha kunyarara manje ndodzoka. Animona anzi vakasatuka poite pakazara vanhu vane mastress. Anzi nothing new just hapana chinyuwani keli chatukwana chototoziva kuti kana ndichakuzotukwa ndotoya kuzodzwa kunzi zihure ivi ndotoziva zimbavha ndotoziva zimino hanimaona zingomwa ndo zvituko zvacho ndongotukwa nazvo saka ndatozviziva guys ndakutozvijaira ndakatozvigamuchira saka
zvituko zvangu. Saka kuna chinyuwani ipapa ndochingoti saka dakona chinyuwani chaya chinzi kudi muroyi zimbuya repakona. Hakuchina zvinyuwani ndo zvituko zvingoripo izvozvo izvo. Chete apa kwatisana nokutuka guys kanzi ndo yarara. Aripo momo aminokona TV uko. Animana saka asi guys aisiyo ayo nyaya yatati chiti kuda kuti hazvidi kupinda nemoyo zamo. Unopinda nyaya dzemoyo mangwana vanhu unovaona vari vese mwana wakanyara kuti ndinopinda nekupi. Nokuti chandakaona pamasocialites ka igame rekungore ma-views iri, igame rekukudza engagement pamapage iFacebook. Sure, ipapa munogona tonaketa chitobaya live, but aitanga kuti mamwe chakati kana ndichitobaya live ndichitanga kutoda kutompeta zvokutodaro. Hanimona, but tichitoziva kuti igame repaFacebook takatosangana kuzotaura kuti kweongo chindipeta kopa yako, you know, things like that. It's not that deep because we don't know each other. Hanzi played that here chadambuka nemunakiro waro. And nanonchiruka ini ndina nanonchiruka ufunge. Saka guys ka pane nyaya yazuro yakaitika yaya handika vamwe venyu makaiona vamwe venyu maiona nasi anditi but kuongorora vanachita mastisi guys manga mune zvakawanda wanda zvangachitaurika mavision wamanda kutobudawo ndatoshaya kuti abvepi mavision ari kubuda akazodini zvangondinetsawo so ndikangoti ameno tichangozoona kana wo mavision akutaurwa achona ane uchokwadi ukamukati hakuna kachisingabudi pachena guys zvinozongobuda pachena toona kuti zvinofamba sei because for now inimo mavision anenge achitaurwa guys andingadi kureverera because handimazivi handiti mazvona handimazivi ndatoshamisika ungati ameno rikatigozodi tigozoona because chabuda pachena asi nini todamboti guys ka nyaya yanetsa iyoyi ini ndambobvunza mubvunzo kwamuri before satavhurira noti kuna nazo ndi request tokumbura muite live idzi yakadai so because takasangana nezvakadai though sometimes our situations anenge ari slightly different but takasangana nazvo animona sare nda kunzwawo ingida kubvunza inini guys ndafungwa dzenye I want you to be very much honest animona takatandara guys animukona and don't take it too hard. Don't take Facebook too serious, guys. We are not enemies. I don't know you, you don't know me. Andika, we can never be enemies because I don't know you. Tongo tukane papa zvitodarika. Tutongo kumwaya ondi mwaya ozvo. Tutodarika mangwana takutongo inderamberi ukatono kumwe otonditega tichitoenda takadaro. That's social media, guys. That's social media. Manje tinobva taita person now. Mozeni personal. Tobva toita vana mwari susu. Kubva totonga kuti de vamwe paupenyu wedu de vamwana vangu ari muri vana mwari kaimika. Paupenyu hakuna munhu aimbofa akanzikana denga riri kuachinziona denga. Munhu wese waingonzi ndanouraiwa kugena, ndanouraiwa nokuti imwe yatinenge tinayo. I understand. Yes guys kuti tinokanganisana ndambokuza chimwe chinhu one guys. Pama socialites apa tinokanga hakuna muchene. Ndoda kutaura chokwadi ndakazvimiririra. Pama socialites ese zvao masocialites guys ngativhumirane ipapo pamasocialites ese hakuna muchene tingatuka umwe chiti hure tingatuka umwe chiti chakati handika but masocialites mazhinji acho angoriwo mahure guys ndikunyepa here ngataure chokwadi masocialites ese hatisi vachene guys hatisi vachene muchene wacho ndeupi vasikana kasi zvino chitongoti kuma socialites game rekudingirira igame rekwachisana saka I can understand kuma socialites because igame rekwachisana hanimana but kuye vachene edu guys ka tingangowisirana pasi tikatemana nematombo yes angel zviri se angel but ipa innocent guys akuna akomuchene tingori vatadzi tese kuti Jesu vakadona nhasi chako guys denga atirioni tose atirioni because kuchovhunyuka hombe dzekuti munovhunduka imuti dzichivhuvhunyugwa dzamusingazivi handiti imimi dzinge dzovhuvhunyugwa naMwari pachake but susu edu kungoti game redu rekungoti chingodai kuti tikwanise di kungoti Facebook ifambi animaona tichingofambisana tichingodaro so ndoda kubvunza guys imimi pa episode yesi yamakona nesuru ndoda kuti nditaure pfungwa dzenyu musavhunduke musakwata handitika I'm not going to judge anyone and I'm not going kuvhundusira and I don't think it's personal but akusikuita content here kukuitwa imwe yacho inenge ya content pachera but imwe inenge siri kuningotona kuti zvimwe zvinhu zvatoi personal and but andisingaziti personal wacho ndewe chicheko cheko because vanhu makawanda avazivani zvokutodaro andiwana but anyway hanzi anenge akachera chimba dzinoskana zvanoda kuti ndibvunze aiwa dhani construction nyaya handina kuya nayo nyaya yoyo tikutoigadzira kuseri it's a big story ndekuseri yoyo kana yazopera yazonzi chiuya kunoyo chisouya andimaona right saka indoda kungobvunza guys zuva mumwe wedu musocialite anditika tombosiya zvakawanda zvokuti ningi nana kuti kudini ngatingomutiraise musocialite any socialite zuva musocialite
handitika kangofanana neni angofanana nakete angofanana nemasocialites handiti musocialite aita dambudziko rake racho raakaita iri handitika and then she comes pasocial media achitsvaga rubatsiro handiti guys, is there anything wrong? I want your honest opinion. Is there anything wrong? Kana muchiona zviri wrong, come and say your views. Antika, I believe kuti iye wacho achazongoonao handimaona live, and then she will sit down and think, okay, if it's the right thing, she will continue. If it's not, she will know what to do. Antika, so I just want to understand, guys, is it wrong? Kana ndaita dambudziko inini ndo yapa social media ndichiudzawo vamwe vangu, because panapa remember guys, takatosangana vamwe takatoita create ukama handitika vamwe takatocreate ukama hwekutodaro vamwe ndakatowana ini ndine vanhu vandakaona panapa guys kuti ndinotoita hama dzangu kuti ndikabata foni ngatakuvachiemera munotinyatsoramba imi kuti SIS MELLY ndichitochemera mwe vanhu vangu, asi handisati ndambonzwa anything chinobuda kana never achibudi tichiisha tikazoita fallout takangowirana tinongoenda nenyaya dzangu indongobayawo nenyaya dzako zvongopera zvakadaro. Andimaona kudzidza life as we grow, handi kuti ndingana iwe baya nenyaya dzangu indobaya nenyaya dzako zvangopera, no need kuti ite back and forth. And so I want your honest opinion guys. Anditika pane anything chiri wrong here pakuti any social light and anobuda watsvaga rubatsiro ndini ndobuda ndatsvaga rubatsiro ndistobolos obuda tsvaga hanzi double standards pano, okay, obuda tsvaga rubatsiro ndiketina obuda tsvaga rubatsiro paita dambudziko chaichairo any other socialite wamunoziva imimi guys obuda wachiti ndikutsvaga rubatsiro inini hanzi chimbazo ini zvechimbazo handizvizivi guys. I don't want to talk zvandisingazivi, ndatotanga kutozvionawo zvichitaurika mumastreets zvechimbazo handisi kuziva zvechimbazo, so I don't want to nyaya yechimbazo ngatiti hanzi chimbazo kondro gogo vanati are you sure muri munhu mukuru imimi, are you sure kune nyaya dzechimbazo, are you sure muri mai vakuru, you should be dzoraring us patinorasika. Is there proof ikazokandwa zvichiri zvechimbadzo imi mamhanyisa nyaya mubvunzo wangu handisi kuti chii kana kuti kudii guys. Hi Blantina, handisi kuti chii kana kuti kudii guys, mubvunzo wandiringobvunza because so far ine chimbadzo ndatoiona mumastreets ndoma ndatoinzwa uchinzi kune chimbadzo kwa Diamond uko handika achitoti vanhu yai mutaure pfungwa dzenyudi achita life. Inini personally handisi kuziva zvechimbadzo, handisi akandinyepera ndisina kudzwawo zvechimbadzo, maybe handidi kureverera, handimaona handidi kureverera, but ndechizoti kana zvichiita kuri kuti zvechokwadi kune zvezviri abudise kana vanhu vaone proof yacho zvose zvezvo kana zvichigona, nekuti zvechimbadzo ndadoroone handikati oh okay. But anyway, handina kutaura nezvazvo, hamuna pamana komenishora nyaya yechimbazo because handina pandichandiri kuziva so far, handisi kuziva zvechimbazo, ini ndiri kuziva zvemba. Saka ndatongoti izvo okay, hanzi edi zuva handina zuva pano ilive yangu yakazvimirira, kana mukamutega akauyawo achauya because pamwe anenge ari kushift handi pamwe anenge ari kubasa kana kuti ari kupi because time ndataura naye kudhara I think kwakuri makuseni kunoko ndo pandataura naye, so right now handisi kuziva asati hanzi uye munhu achachiti my dad asati apinda pama1 okay, saitira munyaya yake ine maburi akawandisa okay alright. Saka fonai guys, ndokumbirawo muise nhamba ka admin, ndokumbirawo muise nhamba admin, ndokumbirawo mupine nhamba vanhu vafone hanzi admin regai kuti muite zvokufona. Alright, so let me add you tone, mina nditry kuedda tone mupfumere zvechimbazo. I think let me zvokutogwana uye danzi call her and ask. I think maybe we need to ask her. Maybe we need to ask her triple, but still ndikamubvunza ndiri nini still andika muchangoti SIS MELLY vakutora futi side rake zvina ndichikuita live ndichakazvimirira vanomutega kana mukamutega tegai. SIS MELLY Masera. Yes dear, how are you? I'm okay. Ine nangu side rangu handisi kuona kuipa kwaita zuva kuuya achizokumbira rubatsiro because tese vanhu tinotoirwa nemaproblems. Maybe vari kuti chimbadzo, yes chingange chiri chimbadzo but problem yatovepo, she needs help. Yete kuti imba yairi kutorwa nasomeone ari kutoda help mumwe wedu, so we should help no matter the side renyaya yayo iripo. But nyaya dziri kuitika like mumwe wedu neniwo ndiri mugweru, ndinobva gweru, ma mistakes mamwe anoitwa nemasocialites especially saying
ngatimbotorai nyaya yekwamutukudzi yaya. Takasvikarisa vana vekwamutukudzi vaifanirwa kunge vakawana something kana baba vavo. Okay. That was their right. Usabate speaker call. Usabate speaker. Wabate speaker. All right. Saka chiri kunyanyoita kuti vanhu vazouya vachikrasha Eden Tete iyoyo nyaya iyoyo yekuti like vakasvika vakabva vamboenda kusaidhi ramama Daisy. So now vanhu vakuda kumbovapa kuti vambonzwa that pain yekuti chinhu chinobhilonga kwamuri imimi chikatorwa nemumwe munhu unonzwa sei. But anyway, vanhu we should learn to forgive each other then tovabatsira. Ngavabatsirwe, be it chikwereti, be it imba iri kutorwa nemumwe munhu. Ngatichingoregerera itibatsire. That's the thing iripo sevanhu tinofanirwa kunge tingori neunhu. I think rega vanhu vambotanga before tamhanya kuti chichi rega vanhu vatange vataura. Anditika vatange vataura zviri pamwoyo pavo tinyatsonzwisisa andikuona because nyangwe neni ndichoroda tozove neconfusion chako chaiko handimona because pakubuda buda kuti nyaya yechimbadzo of which I highly doubt handizivi but handidi kureverera uri kuninzwa kola handidi kureverera because I don't know handiwana kana kune zvechimbadzo I don't know handidi kureverera istomachija nje how are you handidi kureverera but chimbadzo yeah, chimbadzo chibobatisa I also did a live masikati ndichitombototaurawo kuti ko pakaiswa umbowo hwekuti hachizi chimbadzo vanhu tozoita sei bato wakadaro kola pane munhu akufona bato wakadaro tisati tane umbowo hwakakwana bato wakadaro timbozwa uri kufona hello kola ndiri right muri sei ndangocontributa pane live yamuri kutaura chekutanga ndangokutendai pane live yamaita masikati muchiti ngatisasekana cause mangwana zvinogona kuya kwako right first of all Zuva said something about Ana Selma and Ana Sandra pakatanga nyaya and look now what's happening to I want to write vana kutaura nyaya Ana Selma ndida kuona kuti makola chaisha kusoma mangani. This will give us a clear picture yekuti what is really going on. Antuona. Yeah, ndaona pamavakawanda vari kuitaura. Yes. Saka munhu achafona chapa munhu mukana kuti afone ndichiona kuti uri kola number 2 ukutaura ari kola rapo newe mese mataura nyaya Ana Selma. I want to understand iyewo she will be listening pachaionera ipapo she will listen to this life. Antika sometimes life is a teacher guys. Life is a teacher. Life is a teacher. We learn as we go. Munoziva nekuita socialite guys kungobaya patanhiri nekuya palife. Confidence kungoya palife. What is socialite? Hazvireve kuti you are unique. Antika kuna umwe vanhu kana tokasana naumwe vanhu. Unotoita ma mistakes along the way uchienda asi uchitodzidza. Hanimaona. Tane 2 callers right now. Vataura nyaya Selma, right? Okay, now look what is happening. Vana navo vaichemera kuti hapana kana chatikaona or what iye naye ari kuchemera family home imba because vazukuru and all she explained. Secondly, SIS MELLY pane zvamataura mukati masocialite, sometimes it's for my views, sometimes it's for my likes, but do you know that along the way we are damaging each other my reputation evanhu pane zvimwe zvinhu zvekuti munogona kuzviitira my views or my likes and more painter munhu with the wrong brush vanhu more believe those lies. Even muchizviitira my likes and my views, let's be very careful on the things that we say zvisiri zvechokwadi. Rega ndingopa example. I'm just giving an example, I'm not taking sides. If I'm not mistaken, pane malives akamboita zvinzi mai mutiti vakauraya munhu kune munhu kubackyard. Do you know kuti pane vanhu vakawanda vakazvibhilivha? Imagine those that being painted with the wrong brush, all those lies. How many people believed it when it came out, even if you are doing it for the views? Now zvazuva zvechimbadzo zvechi guys, I'm not taking sides, but munayo evidence yacho here yekuti munhu akatora chimbadzo or white. Mangwana pakazobuda chokwadi akaratidza matsamba and everything munozoti chii. Also SIS MELLY about my socialites, I've seen you muchiriprimanda my socialites akawanda. But neni wacho ndichani simutwenewo futi neni wacho nditori kamuri kutotsiura vamwe kamuri kutsiura futi neni because inini wacho futi nditori porongi. Yes.
Yes, pane pamataura I've seen you reprimanding sometimes motora zvinenge zviri wrong. Pane nyaya yazova yabuda already, pane ma-celebrities, I'm not gonna mention them, vari kuseka mai vake, ostrich, hure, mai vake. Okay, what has Zuva's mother done, guys? Okay, fine. I just think sometimes in my social life in Zimbabwe, I don't know, you are spreading hatred too much on social media. It's just too much hate. And vanhu vari kubvisa mari SIS MELLY apana munhu afoswa. And they don't stop us, don't tell us whether we should kuti musadonate, because Maria is kubuda mumapockets enyu masocialites, it's our money. So if we want to help, it's imari inorwadza muri dzari kuibvisa. So don't come on social media and say musamupe chimbadzo. Vanhu vari kuita ma-star party SIS MELLY, like these 2 months, ma-socialites, you've been doing star parties every day. Imari dzevanhu anditi. Why kana uya kuda help vanhu vakucomplaina? Vamwe vada kutoita ma-star party vana vavo. Imagine mwana ane birthday zvonzi muitirei star party. Uyu ane problem, vada kuti musamupe. Imari dzedu, you don't tell us what to do with our money. We will decide whether we help or not. In this case, guys, I don't think I know Anguzuva, and I'm not gonna judge or say past or what, but in this case, guys, Apana Zuva is not that kind of a person. Anoya chichema chinyepa, guys. She's never done it. She has never done it. She needs help. Those who want to help her, please help. But SIS MELLY, my socialites, stop to spread a manyepo about somebody for my views and Mari. Let's stop this. Let's stop this, because already muchashibisa Zuva reputation. One won't believe us zvataurwa nhasi. Mangwana tikabvisirwa evidence. Are we gonna go and say sorry? Are we gonna go back on live and say, guys, ndainepa? Because mukukanganisa vanhu, mukukanganisa ma-reputation evanhu. All these lies kugweriko zvino kuchatofamba mbiri zvonzi takazviona pafacebook ndezvekunyepa socialite yakadai yakati, and these are lies. Let's stop this. Taurai zvinhu zvamunoziva kuti izvi ndezvechokwadi, kwete kunyepera vanhu. Right. Thank you very much. So we are praying for her, and we are gonna contribute as she stop spreading lies about if musina information yacho. Right. Thank you very much, Kola. Thank you, Rigatimbo, for joining. Right. Kola, Dr. Romo, Rigatimbo, the Park phone and Bobby changing about Facebook. One going to donate to a great Massiva. Hello. Masera says it's made. And that's what I'm saying. Buddha Udzoke, and I Musque, Buddha Udzoke. I'm going to down kuti kuma social light, guys. You have to understand kuti sometimes mwezinzwa tinoita content pakabuda controversy panapa ndinongotora side rangu randoda ndoya ndo analyze ndichitaura zvandoda. Sometimes tisina kutombopinda nemoyo, inenge ichitori content anditi, but kana munhu aita dambudziko memes budai pa live mugodzoka because kuramba kuita budai mugodzoka ende rambe. But kana munhu aita dambudziko akauya achichema, yet like semunhu anenge Zuva ouya achema, tisatamboona Zuva achiuya kuzokumbira help isu. Ini zvakatondibata whether kuti akaita chimbadzo kana kuti haana, but pane nyaya yemunhu mukuru, pari kuinvolva munhu mukuru kuti mama vakatorerwa imba vanonotangira papi, musi wa7 votorerwa imba, musi wa8 vanenge vachavata kupi, whether kuti imba yakaenda kuchimbadzo, whether kuti imba iri kuda kutorwa nevavo. Ngatingonzwai tsitsi, hanzi mbudzi kuzvarira pavanhu unzi nditandirwe mbwa. Ngatimubatsirei Zuva nepatinogona napo anditi, kana tamubatsira tozodzokera edu pachisocial life tomuita content. For now tikamuita content alright anditi, tomuita content totadza kumubatsira Zuva anomuka akafa kuCanada uko, tonozouya here tichiisa kuti rest in peace Zuva. Izvezvi apa muri kutituka nenyaya yaShatrisha kuti takatadza kubatsira iye Zuva uya achichema. Kungotaura zvavo they don't know zviripo. It's just that kuti it's funeral right now Masiziva, and inini personally semunhu akaudzwa nyaya yese pandakapiwa kuti message yekuti ashaka nezuro, I can't say a lot now because pari kuchemiwa. I can't, and I'm not gonna say this story. Indakangoti kune my best friends akaya kana funeral yapera, you are free to come, the platform is there. Moya vakatondipane munhu and everything. There's a lot that happened. So vanhu vangataura havo kuti mamusingamuchemi, mamusingamutsvagi, mamusingadini, hamusi kuziva a lot. Even his best friends vanga vasingasakwanisi kumuona
kuti aripi because of zvaiitika pane nyaya dziripo. But anyway, haisiriyo nyaya cheko zvinezvi. Tomira funeral yopera then vozouya vonyatsokudza vanhu. Handiti muri kuona zuva auya akaisa nyaya yake pachena akati ndibatsirei, yeti vanhu vari kuuya vachichema kuti wai musina kubatsira Shatrishi haana kumbokumbira help. Taakumunatsa nhasi kuti afa kuti dai tamubatsira iye asina kukumbira help. Nhasi zuva ari kukumbira help. Tikakundikana munhu akati ane depression tatisingatozvizivi, zuva okurirwa ozviuraya ofa nestress kakuti mai vazuva ofa, zuva uyu achitiudza kuti mai vangu vakurirwa nestress imba yainda kana kuti iye zuva ofa. Tichanyora here kuti rest in peace zuva isusu takundikana kumubatsira ari mupenyu? That's my question. Kana zuva akaita chimbadzo, kana zuva akaita chika, kana vanenge vachinzwa moya wechisundwa, ndatimubatsirei abude mari. Vangani vanhu vatakabatsira pano pasocial media vakatora mari dzezvimbadzo tikavabatsira kunoripa mari idzodzo, then mozova reprimanda mapedza. Let's help her, tozomuita content ave pasituation iri right. We cannot make zuva content iye atori pasi already, akatodonha already. Let's learn to have humanity maZimbabweans. Kwete kungoti munhu chero akauya nenyaya yake hatizotarisi kuti akakuvara zvakadini, akamira sei, totongoda content chete. Let's not do this guys. Munhu anofa takatarisa tozoti rest in peace asitadza kumubatsira ari mupenyu. Ningazotaurisa regedzai ndipo vamwe mukana, but guys ivai nemoyo. Right. Thank you very much. Tete Masada. Ndisikuona ngupe kudonedza munogona kusongodona mega. Right. The next caller, hello. Hello, Chiri Sis Melly. kuitika. Mushe kuri sai. Aiwa ndiri right. Munoziva handisi kutomboshamisika nezviri kuitika. Ini Okay. ndakanyanya kukashikamadziga pandakaona vanhu vachiseka rufu, pandakaona vanhu vachiseka zvirema, pandakaona vanhu vachiseka masituation akadaro. Taakuita kunge vanhu vaane utsinye wekuti hatichaziva way to draw the line. Pane pekutamba pekuti munenge muchitsvinyirana zvenyu muchiseka, but munhu kana asvika pasituation yekuti upenyu hwakamuomera, bedwe people need to be a bit more sensitive panyaya dzakadai. Ende zuva chai munhu wekuti handifungi kuti angade kuya kuzochema, hatisati akambomuona achichema. Ane pride yakewo semunhu. Handiti mukazoona munhu akaita sazuva akubuda pachena ouya kuchema, otaura kuti ndine depression, otaura kuti ndakatomboita suicidal, vanhu vochitora manje vomhanya nenyaya yacho, votanga kuseka, votanga kumutsvinyira, votanga kutuka mai vake, votanga kutuka baba vake. Iye munhu achiti ndandiri suicidal, ndandine depression. Vanongoda kuti munhu aite sei? Zviri nani kuti alright, kana usingadi hako kusapota munhu waitawo semunhu kuti you know what, regedza vari kumusapota vamusapota, varikuda kumupa vamupe, for the sake yekuti ane depression yake nechi. Let's not talk zvinhu zviri sensitive. Ndanzwa zvimwe zvinhu zvachirwadza zvatukirwa munhu wasister yake akafa, akatukirwa ndarwadziwa ini. Unonyatsoshaya kuti ko vanhu chii kona imi? Ndo Facebook yacho here? Ndo kwatasvika here? Zvimwe zvinhu I think semaZimbabweans tinoda kumbonyatsofunga, toona kuti chii chaizvo chaizvo. Vanhu vanoti-influensa taakutoinfluenswa kuita hatred instead yekuinfluenswa kuti tiite zvakanaka. Influence yatove vanhu vaya vanouya kuzotaura zvekutuka zvekudidi, tobva tatofollowa izvozvo tese taakungoti pamhata beche chii, zvinhu zvatakakura zvichirema kutaura. Saka vada kubatsira zvavo ngatibatsirei, tongomupa. Vasingadi dai takwanisa here dai tangosiyawo kuti vari kuda kumubatsira vamubatsire. Kana usingadi regera hako, but ngatiitewo sensitive, tizivewo kuti mumwe munhu kana achitaura iwe kubuda kuchichema kudaro so nezuva raitadza kana kufema, zuva akambobuda motikari achiita kunge azarirwa, vanhu vototora kutoti drama. Otoona munhu anozvita ane PhD akadzidza ari kuUK uko achitopembera chaiko kupembera. Ndazvishayirwa ini, ndazvishayirwa. Hamene kuti toita sei kuti titurn around, tichinje vanhu mafungiro edu, tiitewo zvimwe zviri nani. This is bad. Anyway, vada kubatsira ngatibatsireiwo zuva, tingomubatsira angoti sumumbi abude musituation iyoyi. 10,000 kana 15 yaari kudayo haisi mari yakawanda stereki, takaisa musoro pamwe tongomubatsirawo zvongofamba. Ndo mashoko angu chete, Sis Melly. Right. Thank you very much. Moda kudii. Thank you very much. Thank you very much. Tikatimbonzwa mumwe mems. Dona yenyu kana muri pakona po handioni pekudonedza. Mems, hello. Sis Melly maswera sei? Taswera maswera sei?
Ndichatraya kusagara stele kuti SIS MELLY nhasi ndabatikana SIS MELLY. Munotondiona musati mamboondiona ndichikwira zvokudaro. Tendai buda udzoke. Tendai muswe ibva palive kutobva chapo chaipo wobva wadzoka. Ibva palive godzoka. Chitaura. Ndikwira mumalive zvekudaro SIS MELLY nhasi ndabatikana. Munoziva kuti ndaona comment nhasi yandibata. Papa ine link yaiswa naZuwa chishare zveGoFund. Pakauya mumwe kuda chipoko here. Handima ndatadza kana kukomenda asi ndasora ndakarimira ndatouya kuzotura hangu pano. Munhu ndobva ati izvoni ngatirepote kuti asapuwe mari. SIS MELLY vanhu wavo mamwe panze apo. I'm still shocked. Kuti vanhu vanobva wawenga munhu kudaro. Ende zvinoitika the same people kana munhu azonzi afaka. Ndo vanotanga futi kuturika mapicture awo achiti rest in peace. Vanhu ngatisadaro. Ende whether uri chipoko kana kuti jika, Mwari anonyatsoziva kuti ndiwe uri kudaro. How do you even sleep at night? How do you sleep at night? Uchida kudzivisa. Iwewe hausi kuda kubatsira, that's fine. But kuti unozonyora kuti ngatirepote uchida kukurudzira vamwe vanhu. Kuroya chaiko chako vanhu ngatisadaro. Ngatisadaro, it's bad. Munorara sei? Imi munoti muri kuti izvoni Zuwa akashata handiti. Saka iwewe uri kuita chakanaka here kana uchida. Ndabatikana zisingaite similani bodo kunyebera. Inasi ndabatikana. Kana munhu usingadi iwewe regedza, usakurudzire vamwe vanhu kuti izvoni musabatsire munhu. That's bad. SIS MELLY maita basa. Right, thank you very much, dear. Thank you very much. My junior. Hi, SIS MELLY. How are you? Good, and how are you? Mushe. Inini unozoti andijoin lives. I always come and watch. But nyezuva ndikunyeba yakandibatawo, and most of the people they are going through the same thing. Vabereki vedu vari kutorerwa dzimba kumusha uko. Nezvimwe zvinhu zvokuswera vakumakotsi nekuita sei ndakarwadziwa. But to me, I'm just saying this is a big lesson to you socialites. Munofanira kudzidza. In mimi ndimunototaura kuti tisapinde muFacebook nemoyo. Ye atifanira kupinda nemoyo zveshuwa. But inini ndakabatikana even pakataura Zuwa achitaura nyaya yana Selma iyaye. That's very sensitive, SIS MELLY. That's very sensitive. And now why people vakuuya vachifighta Zuwa today, it's because zvakataura. She never even said, no guys, it was just a content yandandichiita. She never even asked for forgiveness or kungoti tinoziva muri ma-content creators. But sometimes munofanira kuziva even whoever ari kutuka Zuwa today tongototi ma-content creators too, right? Should we say that they are not supposed to be doing that? Vanoda kubatsira Zuwa ngavabatsire Zuwa. But imi ma-socialites chizivai pekutanga nepekugumira. Yes, muri kuda mari from Zuka. Get the money in a nice way. Kwete kuti mune muchitanishana and muchita zvinhu zviri very sensitive. Ndabatikana vanhu vari kutuka even mai vaZuwa chaivo. She doesn't have anything to do about this. Zuwa akauya ega palive achikumbira rubatsiro kuti vabereki vake vabatsirwe. Vanoda kubatsira ngavamubatsire. But this is a very good teaching to you socialites. Zivai zvinhu zvekutaura. Ziyai pekutangira nepekugumira. Zvinobata ndiri kukunyeberai. Ende kana vari kutaura nyaya yekuti chimbadzo. We don't even know anything about kuti akatora chimbadzo. I don't even think kuti akatora chimbadzo achida kutauya kuno Canada. I'm in Canada also. But I don't think kuti Canada kuenda Canada kungade kuti munhu atore chimbadzo. I don't think so. But that's not nice. Iye ngaadzidzewo. This is a lesson to Zuwa. Unfortunately, I'm here in Canada. I can't call Zuwa ndichida because socialize. Viola, you end up mangwana puda udzoke. Anonzi Viola uya kuda kusara request puda udzoke. Unogona kumufonera kana kumuudza kuti no my sister so but because you guys are socialites you end up maybe mangwana ndaunza see my message aitumirwa nevamwe vanhu. We don't want to be doing that. No, I get you. Think this is a good and along the way, truly speaking, we are learning. We are learning. Yes, because SIS MELLY munofuma muine problem. Inoda vanhu vepasocial media. Vamunoya muchituka, vamunoya muchiita sei, muchidi. Zvinhu zviri sensitive, especially zvemafamilies. Mafamily matters haadi kupinzwa pasocial media achidaro. Kana muchitora sai, it's better sometimes to keep quiet. Yeah. Than to say something zvinofuma zvokupindukira. Even for as long I want to help Zuwa too. But zvinhu zvaanotaura, it's a lesson to her today. Ngaaregere kupota achitora zvimwe zvinhu zviri very sensitive from other families, because anyone can get in this situation. Anyone can get in this situation. Lots of people they have my situations akadai so SIS MELLY. So that's what I just wanted to say. But no. I mean, my socialites, this is a lesson to you. You have to learn.
pazvinhu zvakadai. Mangwana munoita problem, unorwara, unogona Na kudiagnoswa chokwadi. cancer chaiyo inoda kuti ubatsirwe. Chokwadi. Uchabatsirwa nani? Gonzi, chero une mari yacho nanisvika pakupera uchita dialysis iyoyo wakuda imwe help. Exactly. Uri kuda help to those, and who is going to raise 15,000 right now? Zuva is going to crash more because of the comments evanhu paFacebook. Wakamboti zvakati kuna Naseuma, wakamboti zvakati kuna Ningi. Ye unoya pana about chibrega. Of which she's in a situation right now. Ari kutoda help. So yeah, that's all I wanted to say, Sis Melly. Thank you so much. Thank you very much, Kola. Profound. Thank you. Tendai, hello. Yeah. Muri boy. Mushekanja. Chinetsa. Inini my contribution there kuti. Zvese zviri kuita okay. Tichitanga pa social media. Social media whether tichizvida kana kusazvida ine side rakaipa. For socialites ine side rakaipa. For us as a community maZimbabweans. Tine ideal yedu yatiri kuita zvinoda kuti vanhu vanzwirane tsitsi vadii. But social media is not for that. We all know that. Atidi kunyeperana. Zuva paakauya achibudisa muromo wake kutanga kutaura zvoni kumba kwedu kwazodai aiziva kuti what is going to happen. She knows what she says. Science buda. Science itombobva palife ugodzoka. Itombobva inetwork itombobva palife ugodzoka mupeti. Science mupeti buda ugodzoka. Right, and nyaya dzevanhu dzemafamilies achitaura macomments ake achiita for cloud achiti ndiri kuita zvakati anoziva what happens pasocial media. Imimi Sisi Melly masangana nedambudziko hombe chairo I know pane zvimwe zvomuti you know what izvi zvichagara zvichabuda kusocial media so better ndingogara ndazvibudisa. But mukasangana neproblem yenyu mune vanhu venyu vamunoendera Ningi ndaita problem. Of course. Why wouldn't she do that? She came here because she knew kuti ndo zvichaitika. Amai vangu vachatukwa, baba vangu vachatukwa, ndichatrenda. So I blame her for everything that's happening. Whether matears ake ndechokwadi kana ari chokwadi, I'm really sorry. Kana zviri zvekutrenda. That's what trending is all about. Ndokutrenda kwacho. But she brought this upon herself. Dai aiziva kuti waikata nyaya chayo unoindozvo. You know what Sis Melly ndaita problem yakati. Ndibatsire toita sei. Kwete kudrega muri yese izvo people are going to dig into her life and chimwe chokwadi ende zvekunzi chimbadzo izvo handizvirambi. It's not something isina kubva chamboitika zvinhu zvinoitika. It could be. So it's now up to her to come and prove to us kuti aiwa guys hachisi chimbadzo inyaya yakati. Nyaya yake iri kunzi ine maburi ende zveshuwa ine maburi mibvunzo iri kubvunzwa there genuine questions. Saka kana wazvipira kuti ndakuuya kusocial media kuzoita zvakati, be prepared for anything. And especially Sazuva anoita controversy yakadaro pa social media. She knows this. So she should be prepared for it. It's very, very unfortunate kuti ma socialites muri kutora ma families enyu asiri pa social media. Muchimaunza. Drag them through. Abuse wene vanhu. But unoza zvinoitika katendaika. Sometimes I think sometimes unenge usingafungiri zvichasvika ikoko handiona unenge uchiti I'm sharing because like let's say zvakaita pano padiaries handiti people they always come and share their stories dziri kuitika mupenyu wavo handika dzimwe dzekuti unoti handiona but anoti anenge atozoremerwa kuti rega ndiende ndoitawo yangu ndoti pamwe anoshare one rega ndinosharewo kune vamwe vangu because it's all about sharing handiti the problem pamwe unenge usina kuzvitarisira kana usingatozvifungi kuti ndakambozodai paya zvichazodzoswa handiti waona probably because speaking singe kuna yezuva ini ndakatoti nyaya yari kundiudza iyi nyaya yari kutaura iyi apani mazuva achitaura iyi kai ndokutanga pakatotaura nyaya chindudza ndakangoti handamboda uya ndezvisamupfungwa but pakarapachara nyaya ndakati the way nyaya iyi yari kutaura kudai soka iwewe aitomborari pasi usimze dzifune vamwe vanhu vari mudhuze newe handiwana unozati chero sometimes panogona kutagwa guwa charo chibuda even naiti tendai pane zvimwe zvanonyatsa kuona kuti munhu uyu anogona kuve munhu ari padhuze naye pane kamwe kauchokwadi kanenge kakatwistwa karipo tikati tsimze dzifu kune vanhu kana nyaya ine chokwadi ichatozongobuda idzi musocial media ndinanya kutoadvaisa kuti nyaya iyi iudza vanhu chokwadi kuti mangana zvikabuda noti chiri chabuda riri guwa rikuenda kumasocialite zvigoita kutika kunge pane nyaya why can't you just go and tell people what is happening background ndini mufunge nyakuadvaisa ende ndotozvisora ndaringireta pakudaro Sisi Melly imimi kuziva kwenyu kamunoita social media nyange wabuda uchitaura chokwadi munhu anobuda kuti aritori panguva yemahwani ari kurohwa ari kudii vanhu vanobuda vachituka vachiseka
hamuzvizivi here izvozvo as a socialite? But still it was born to happen. Tendai imagine kuti yanga yazobuda neumwe socialite achiti ndapiwa juice richibuda seguwa. You should just have said, hey, chokwadi guys, zvazodai. It would have been better. Because apa zvakuita zvine maburi, zvokubonzi handisi kunzwa kuti baba And see, as it is right now, Tendai, as it is right now, handiti sezvo kwabuda nyaya dzemachimbaso ini handisi kuziva zvechimbaso handiona. I think musazoita yukwiki kuda kuramba zvinhu rochii, because zvinhu zvakamboitika before, zvinhu zvinogona kuitika, hazvisi zvinhu zvinorambika. It's just up to her to prove kuti is it true or it's not, if she wants to. And the thing with Zimbabweans zvatiri, whether zuva vanhu vakamuvenga kana kuti vari kumuda, vanoda kumusapota vanomusapota, vasingadi havamusapoti. But remember, sharing a story, it was not about GoFund. It was not about GoFund. You see, I own up to my story. I own up to my stories. Ndinongoti chero pakati kandisoenda guys pane nyaya yakatoitika mbera nditoganda kuza. Ende pazvinobuda kazhinji kachona chero zvikazobuda zvitauga hazvina punch because ndakazvitaurira ndega. Timu rangu recommends chotongataura kuti vakatiudza takazviwa. Andiwana. This is exactly why I said on your story papa sina zveGoFundMe. I think zveGoFundMe started nevanhu vari mucomment section. Ndo vakatinga kuti ita zveGoFundMe tikwanise kubatsira. She was just sharing story yake irikuitika because me knowing yanga chitobuda nemuto chayo mushini. Yeah, I want ndizvozvo hazvo, but yes, she should just know better kuti social media ndo zvinoitika. She should embrace it. Vanhu vanoita go through a lot. Mumwe anotukwa kusvika kuita depression iri serious. And yes, she's also been part of zvinhu zvakaita seizvozvo. Let's not shy away from nyaya yakaita iya yekuti kune yakati munhu angari vulnerable aine nhumbu. So these things masocialites muri kuzviita for clout. Munhu aine nhumbu akazvitakura ari vulnerable. She came in with a story whether it was true or not. It's the same thing that's happening to her now. So if somebody comes and say, iwe wakati une 60, buditsa ndikupe 50,000. How does she feel? So muri kuurayana pachezvenyu, igame renyu, muri kutotishandisawo zvedu isusu kuti tinenge tichipindira pazvinhu. But munozivana, she went and did the same thing kune munhu ari vulnerable ane nhumbu, anokomenta panyaya dziri controversial dzokuti nyika yese iri kuchema about abuse dzevana nemastep iyo nemastep parents. Uyo achitaura zvinhu zviriko. Ipfungwa dzake. The same thing zviri kuitika ipfungwa dzevanhu zvavari kutaura. Saka vanoda kumubatsira vachamubatsira. But musanyanya tine state yatinoda kuti social media yedu ngaisvike pakati. But we are so far away from there. Ndo reality iripo yekuti vanhu vanotsonderana, vanotsonderesana. So that's what's happening to Zuva. She has done it before to other people and it's happening to her. She should just get over it. Kana iri true story, vanomuda. Ino munozoti vanomubatsira vashoma. Isitombori social media yese. Just a few people. Vanouya vangoti, ndikubatsire 5, 15 yakwana. She came and she took it to the whole world. Isu chedu kuya kuzotaura. I'm not going to give a cent to Zuva. That's me. And this kumupa cent for anything. But there are only maybe 2 or 1 person achamubatsira. Why did she have to drag mubereki wake kumuunza muzvinhu zvakadai? That's so sad. Thank you very much. Thank you. Thank you nema contributions enyu. Right. Muti munyoro. Yeah. Makadiko Sisi Melly. Tiripo makadiko. Tiripo. Ndanga chitangotaurawo kuti akanga ari in the right state of mind here kuti mimi mumuta aende palive. Because yes, when we were speaking, she was okay. Okay, because the reason why I'm saying that imi Sisi Melly muri strong. Mune simba majaira kutukwa majaira kutase pane imwe live yandakamboona yanga ine family yainetsana ngeni small house na big house nemurume wekusouth Africa uyo mukabva mavaisa palive vasingazivi amai vaivo ndobva vatotanga kutoti ndiri palive vanhu vachati vanhu vachandiseka saka imimi muri strong Sisi Melly but vamwe vanhu vanogona kunge vasiri as strong as you. Handizivi hangu kuti paakanga achuti ndise palive akanga ari in what state of mind. Saka but zviri kutaurwa hazvo kuti zvoni Zuva ari controversial ichokwadi. Ini Zuva ndakamuziva ari kuSouth Africa. So first video yandakamuona akanga akapfeka morning gown akarara pamubhedha aine madreads ari muhotel here kana kuti anga ari pai. Ndakati vamwe vanhu vane upenyu.
but kuzoziva kuti haana kana imba mai vake vari kutambura zvinotorwadza. But Kola hamusi makuexaggerate here vasikana kuti mai vake vari kutotambura havana kana imba. Handi vari mumba ndo nyaya yemba iri kurira here vasikana. aiwa ndiri kungotaura zviri mumastreet Sisi Melly. But Kola Kola kwandisiri imba yacho yaruda kufaitira ndiyo imba yacho iripo here. Mangu asina imba kupi Hati iripo iyi. stepfather kaimba yastepfather but ini ndakangoti ndivanafunga akarara pamubhedha aine madreads so handimboikanganwe vhidhiyo iyoyo achitaura ndichizoti aitaura nezvechiya ari pamubhedha so akapfeka morning gown rake aine madreads so ndakati wow ini ndiri kwandiri kunoku vamwe vanhu vari musouth africa but they are doing better than me. And then after that, achigara musenditone achiita sei ari mumba make aine macushions mamwe ayari soft so ndakati wow but upenyu Asi ndaikola ndoda kumbokubvunza hangu ndai muti munyoro. Ndakabuda hangu ndakarukwa madreads angu ndiripo pane ndakabuda ipapo kuSouth Africa ndakadai so vasikana. Saka zvinobva zvaita kuti mubve mati saka tichamubatsika ndazani dambudziko repozi makandiona. Saka ndobuda namadhendewo here Kola. Zvakambofana ndotikaenda paprofile yako chaichaya izvozvi. Unotogwa mapikicha mumaoko kudai. Ugotora mapikicha wakafilta wakadai. Hati unongochita kuti uluke good here Kola. Kuti uluke wobhoka. Haungazobudika uchita kunge chigureka. Handitiona. aiwa zuva ini ndakatoti veduwe vamwe vanhu vagere ndichiona magariro anga akaita aiwa akambotibhilivhisa but ndakazotanga manje kudhauta manje pandakazoona mumwe murume uyoyo akapinda akanga aine mudhafu so mutema so achinzi ndiye waanga achidanana naye here wati ainzi hameno wetsvimbo ndopandakazotanga kutanga kuita reverse manje okay but atakira aimboitawo Linda mzuva. But anyway, never mind. Inine zvangu ndoda kuenda kuGoFundMe ndoda kumupa kuti amboitawo timubatsire vedu let's help her. Zvinongowanika izvozvo mufunge kuti vanhu vanodaro muupenyu. Ndekora ndapera pawo kwai ndikati wow vanhu vakurarama kaupenyu tidarika kusapii. Kola Aiwa ndakadaro. Imi aine tumakushenzi so akati pirikisi akamukwesha tsoka akamuita sei tikati wow akauya makeup yake akadi tikati wow but zvinowanika mufunge zvinowanika ilife but inini zvangu ndangodzidza hangu kuti sometimes not all that glitters is gold. Ndichangoedzawo kumupawo something ndomufarira zvangu zuva munin'ina wenyu Sisi Melly inini ndiri follower saka haiwa will support pakadai hatiseki asi ndichambonotsvaga vhidhiyo yacho yaSelma yacho yekunzi akati chii kuna Selma ndoona kuti zviri kufamba sei hameno handina kuiona zvangu but anyway thank you so much vanhu vakuti ndidone zvangu rekedzai ndidone. Thank you very much muti munyoro. Thank you very much. Prudence, hello. Hello Sisi Melly, how are you? Ndiri bored. You say? Very right. Ini ndakukwirira kuti ndingopindura kola uyo vanga vachingoti ndikati wow. Ndanga ndichida kungovaudza kuti masocialites zvavanoita zviya zvavafana nemuSisi Melly mukageza mukapfeka dhirezi renyu rakanaka mukatorwa picture yenyu yakanaka moisa handiti then vanhu vanopoteya imwe image iyo yavanotipa vega zvakafanana neni nhasi Kola ndasangana ende uri right Prudence ndasangana necomendi hanzi Sisi Melly vanozvita mbinga ngavamupe mari iyoyo I'm like ndipewo pandakamboti nhai vedu ndiri mbinga ndepapi imbondivigirewo screenshot chayo zvayo sentence ndakamboti nhai vedu ndiri mbinga ini kuno zimbinga to the mbinga ndivigirei no simply because ndinongobuda ndakapfekawo mafananzinzi angu ndakamamechesa zvakanaka ndikaputswa kunge 250 ndakatora picha yangu ndakamira pakanaka kudai so handika ndiri pakangonakawo kudai so wandisa kumbinga wega ukanditi mbinga ndingaramba ndinguti all right ndofamba but ndiwandisa ipapo mangwana uya zvoti kwai ndabvunza namubvunza akabvisa comment yake ndikati ndimaita zvakanaka Kola manyora izvi ndivigireiwoka pandakamboti ndiri mbinga wadzura comment saka ndanga ndichida kumupindura kuti ukaona masocialite nekuti muri paspotlight mukageza woisa makeup yako hazvisi kureva kuti hamuna nhamo guys nhamo munayo seni ndiri pano
but kungoti picture renyu mangorisa pachena zvenyu. Ini rangu riripo rakatonaka, mutoona kamwana kangu kakatotorwa picture rakatonakawo, asi hazviri kuti hatina nhamo. Saka vanhu ngavarege kuzoti mukauya isisi mele mukati vedu ndapindwa nedambudziko rakati ngavarege kuzoti nekuti ndakaona picture musi wakati, nekuti ndakaona muri pandege musi wakati mune picture. No. Kana munhu auya nedambudziko rake ngatidhiri nedambudziko riri paground iroro. Ende kana munhu auya nedambudziko rake musatange kumuvhurira mabhuku ehistory. Takapedzera kuti history tiri maform 2 kuti gore rakati wakaita zvakati, gore rakati ukaita kana munhu akati vedu ndibatsira ndikauya kwamuri simire ndikati ndipeiwo hupfu, musanditi prudence musi wakati wakanditi zvakati. Ndiuze kuti handina hupfu kana kuti mira ndikupe hupfu, zvatodarika. Ndo zvanaida ngota. Thank you. Right. Thank you very much, Prudence. Hello, Kola Rapinda. Hi, Kola. Hello. Yes, Murisai. Mushe, SIS MELLY Murisai. You right, Murisai. Mushe, inini zvangu ndiri kutaura nenyaya yaKola yanga achiti wow. Vanhu vasadara asikana. Munombozivawo here kuti isusu tiri vemusika. Musi waunotogezwa munhu wese anongoti wow. Saka vedu ogarawo here netsvina nekuti mangwana kuchazoita problem. Otadzawo here kufarawo panguva yekufara nekuti mangwana kuchazove neproblem. Vanhu vasadara asikana. Unobva wajaja munhu kudaro. Vanhu vasadaro. Ende zvekunzi hanzi chimbadzo, zuva angabva ata chimbadzo chekuti anobva asvibisa zita raamai vake agotaura madhivhosi, agotaura vanhu nemasenemu, chiri chimbadzo chake. Kana vanhu tichinge tisingakwanise kubatsira hedu, mari inonetsa, but aubva wataurawo kubva wati hey, ari kunyepa. Asi guys, tangu aite zvakadaro chero hangu ndisiri mbinga kandi I refuse kuita murombo ndifambe ndichizvudza kuti ndine nhamo guys. Ndini hangu I refuse. But I refuse kuti ndifambe ndichitaura kuti guys ndinoda ndakadaizvizere nenhamo kudedza nhamo kuti mashoko ane simba guys. Kunamatidza nhamo pandini kuti ndifanwa kutukadze vanhu kuti ndine nhamo handitenyu mbinga guys. Nditukei ndichiti mbinga. Hapana munhu anoda nhamo. Munoziva kuti vanhu vese mufunge tinotogeza wotsvukirira zvekuti umwe munhu anotokubvunza kuti munonyepa kana muri kutishuwa mune nhamo nekutsvukira kwamakaita uku. But munhu ndounonge uchiziva zvauri handiti. But zvekuzonzi inini hangu I rebuke yekunzi hanzi chimbadzo. Nyange zvikanzi chimbadzo haangambotange kutaura mazita evanhu ago hazvimeke sense. Zviri zvezvechimbadzo izvi handiziva hangu, handingabva ndamuchenesa ndipei pandakataura ndinodinga ndiri kunorth west kwacho ndipei. Musangutaura nemuromo because mune system yakutaura zvinhu zvisina kutaurwa nemunhu guys. Chitipai munotengeta kazvinhu imimi. Buritsai screenshot yakaiapa makati ndiri mbinga. Ini kutota zvandototaura chita panapa ndomataura ndichingoita kuti I refuse kuita nhamo handika. Asi mbinga wokuti mubva mazoke mbinga kuti chibvisa 15,000 upe munhu. Come on guys. Man. And chingwa changu nevana vangu vachidya ndori binga izvozvo. Ende izvozvo ndo zvimwe zvinhu zvinokanganisa vanhu vazhinji mukurarama, because kuti munhu kana akaita problem wauda kuvhaliwa friendship yevanhu because of a problem handiti. Wakutanga kuti nekuti anotamba nanhingi saka nhingi ngaachibva adai. Nhingi uye anotorowo nemaproblems ake handiti. Saka ungatiwo kuti nhingi aita problem saka iwe uchibva watomira neproblem yanhingi. Kana vanhu vachinge vangori mafriends vanongoenderera mberi neufriendship hwavo, problem inongosolvwa vanhu vachitorarama handiti. Zvekuzonzi hanzi nhingi akati ndiri mbinge. Ende social media yedu yekuZimbabwe iri toxic social media handisati namboona chero munhu chaichi achizviti ndiri mbinga handisati namboona. Vanhu vanongoti handisati namboona. Ndofunga uyu murume uyu wedumbu ndiye wandongona achingodaro hake handoona naosei andikatotaura kuti mari haidi noisi ndane mari mazivano. Guys, makamboona tichibuda isu zvedu tichitaura kuti tine mari haidi noisi tichigara pasocial media. Pamunozwa zvimwe zvamunozotaura hazvisiridzo guys. Tinotogara pasocial media tichitoda masaidi asowewa esocial media. Motikari ndiri mbinga. Makambona mbinga ichiya pasocial media imi guys ichiti tirai masters. Ivi kwa vanoti ukati ndai masters apa hakusuka ndamasters nemagai kana stars apa. Plus chimwe chinhu chinoitika ndofunga vanhu ivo vanenge vachitaura SIS MELLY havanyatsokuziva life.
remember kuti inini mukasvika munondiziva kani ndinopana small street bye ndini kamunhu anogara chikwasa SIS MELLY nyange ndikakuonai muri kure ndokushedzai SIS MELLY. Saka ndofunga umwe munhu ka anenge achingotaura munhu asati akambosangana nemi kana chisenga azosangana nemika ndo munhu paachazoona kuti zvinhu zvandakaita izvi ndini wrong. SIS MELLY she's another asi munhu uya wandinenge ndichiti ndiye munhu uya vamwe vanhu vano kuti kuna vamwe vanhu vanorarama life yekujaja munhu nekukota mawedzi anenge ataura. MuZimbabwe social media yedu chaiyo ukashare joke imhosva yejoke rawashare mangwana ukazosangana neproblem anoti nekuti wakamboti zvakati. Saka unofana unofana kurarama life yavanoda ivo nekuti unenge uine zvawataura which is not fair. Handiti zuva problem yaainayo kana Mwari vakati ichangosovhwa pasina kana kunzi hanzi nhingi imbinga kana kuti zuva akambodadirani kana kuti ani no ichangosovhwa izvi zvokuzonzi hanzi munhu. Saka oraiti zuva aifanira kugara asina boyfriend here nekuti hanzi mangwana achazoita problem. Saka zuva aifanira kusaendawo Canada here nekuti mangwana achazoita problem. Handiti muona manje. Saka kuti vanhu tinorarama upenyu hwakashata hwekujaja vanhu. But sometimes futi kana zuva kana achinge akasapotawo zvakewo zvimwezvi tino kuti umwe munhu unotaura chaiko nekurasika but pari zvino ndofunga pamwe ari kutoregreta kuti ndakaitei. Handiti muona manje but kuti manje ane problem iyi kuti adzoka achiswoti sorry ka zvinenge zvakuita sezvinonzi chi ari kuuya kuswoti sorry because ane problem. But ukada kutomubvunzisa nasangona kutaura kuti what ndiri kuregreta zvandakataura nekuti unoona kuti vanhu tinongotaura zvakasiyana siyana neimwe nguva kufarisa chaiko imwe nguva ndokutsvaga malikes kaikoku munhu wozotaura zvokuti vamwe vanhu havafari nazvo. But hatifaniri kuti kana munhu akataura zvainazvo tomubatirira nekuti wakamboti zvakati aiwa hazvina basa izvo SIS MELLY. Ngatingoendererei mberi chete nelife. Right. Thank you very much, Kola. Thank you very much, Dona Yutinzwe vamwe. Comment section musatukane manchiko. Come on guys. Life is too short. Musora mchitoudzana mashoko asipo. Hamuzivani zvatambotaura zvazviya. Hamutozivani motoundurana ipapa. Moundurana chi ipapa chamuri kundurana chika izvi comment section musadaro manini. Next Kola hello. Hello, SIS MELLY. Yes, what you say? Okay. I want to ask Kuti, why is Zua always crucified in Madam Boss, but a lot of people were doubting her Madam Boss's pregnancy. Star Party guys, Star Party, Zua is a socialite. Star Party guys, chita zai momira kola. Na ikita kuti kana anti muruna kuti mbinga ndikandrewo masters. Sembinga so ndikandrewo masters guys. Kandeyo ka masters pane Star Party for 4 minutes. Chingoti wangu. Kandai masters guys. For Chico. Chimbo kandai masters guys. Kandai masters. Thank you for 50 stars. Thank you, Isa 50 stars. Thank you. Thank you, Isa 50 stars. Thank you for Isa 50 stars. Kwanzi love zari kutuka. Ndiana nonzi love nesi power rekuti nonzi love. Kuna mwana tisingatombooni vatisina kana chungu nekutotarisa kuti ataura nezvei akuta nezvei. Anonituka kuti adini anechi chero akapopota kubva kuseri kusvika rivire uko atanyarara zera rakanongopopota achingotukirira vanhu unotukirira vanhu waitwa sei wakupirwa mari here waitwa sei kuna mwana Sani basa lese guys ndamunongoona kwatu kutoka towaoni takatobloka because kwatiri atoshanda anana basa nasi kristo makona kutuka anana basa kwatiri vamwe guys musatotitara zvimwe zvisana basa lese guys kandai masters guys kandai masters guys tosagwa ne 3 thank you for 50 stars. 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 Comfortable house to rent. Watanga uchizana kuti ndidodongo singazvizivi. Watanga uchiziva nhasi naiwe comfortable kuti nditori dodi. Nditori rinonhuwa chairo kwete riri rinotonhuwa riya ndo randitori. Thank you for 250 stars. Thank you for 250 stars. Thank you guys for the stars. Thank you for the cost of 2 minutes, guys. We are almost halfway. Thank you for the stars, guys. Thank you for the stars. Thank you for the stars. Kandema stars, guys. Kandema stars. Kandema stars. Kandema stars. Kandema stars, guys. Kandema stars, guys. Kandema stars, guys. Thank you for 20 stars. Thank you for 200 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 stars.
stars. Thank you for 80 stars. Thank you for 200 stars. Thank you for 200 stars. Thank you for 200. Thank you for 200 stars. Thank you for 20 stars. Thank you for 200 stars. Amene vari kutwaya kunditukana nai munorevereko nemamwe ndida kutukira nemiwo nekutukane namunhu ndakabvunezere muri kupopota vapedze vanhu ivo imi ndauchida vanhu mapiga vakunamba ndinoda imi kutuka ivo ndauchida vanhu mati lavnes vakundituka lavnes mutuka wangu hambondituki ndima moyo kana ndamutuka sori mukoma asi garai ikoko kuseri hayangu kublok mukoma garai ikoko kuma motokwira blood pressure nekuti maverenga kukwira makomenti kukwira handina mbokwira kukwira handina ndechingodaira zvangu zvekutonakirwa kukwira handina guys tasarwa ne1 minute guys tasarwa ne1 minute tasarwa ne1 minute guys tasarwa ne1 minute guys tasarwa ne1 minute 34 seconds guys can they masters please oh please oh please oh please oh thank you for 100 stars guys pasara padini diki pakadai so hazvifuku zvaivayo kati zvihaipe doga guys 200 stars izokosera 1 munanongokana 200 butterfat thank you kola thank you kola thank you right hande kola taura tinzwi thank you guys must send us I thank you guys kola hande Hello, SIS MELLY. yes taurai Hello. yes ndikukunzwai taurai Okay. Maswera sei SIS MELLY. ndaswera maswera sei Maswera. Ini nangu nachida kungotaura nyaya yezuva a little bit. I know kuti as Zimbabweans tinocriticizana, tinotaura a lot, tinodi, but now I don't think it's the right time yekuti titange kuadresa kuti kama munhu wese anotadza, even bhaibheri chairo rinotaura kuti asina kutadza ngaakande dombo rekutanga. So inini I just want to say for this time zuva yari kuenda go through a lot as people ngatingobatsiranei mutoro kana wapera tozotanga kubhurana futi mumastreets imomo takaenda. So thank you so much SIS MELLY nekusupport. Thank you very much. Dona ako handisi kuona chekubvisa chachona magi. Hello. hai maswera sei Maswera sei. taswera yedu ini ndaida ngoti tiringane nemubvunzo mauya nenyaya yekuti ngatitaurei zvakaitika zvakaitwa nazuva zvakanaka here kana kuti zvakaipa. Saka inini pandauya nenyaya yangu ndepekuti ini ndikuona kwangu zvakanaka at the same time ndezvekuti vanhu vese kunze uku tinavo vana baba vedu vari kuitawo the same but kungoti hatina pekuzvitaurira. Saka hatingauye tikamutema nematombo kuti zuva azotaurire chii. Vanhu vese we are going through the same thing but kungoti hatina pekuzvitaurira. Saka ngatirege kumutema nematombo kuti azviitire chii. And at the same time nyaya iri kutaurwa ndeyekuti akumbira kuti ndakubatsirwa. Saka vanogona kubatsira vobatsira. Ngatirege kuya chitaura nyaya yekuti wakazodai akazodaika hazvina kwachinombutibatsira tinenge chinamba chingodzokera kumashure. Vanogona kubatsira ngavabatsire zvavo pasina. Kana makuda kuzomutaurira munogona kuzomutaurira later tambomubatsira nyaya yake yaari kutaura. Kana kuri kunyepa only judge Mwari ndiye anozomutonga kuti chii zvawakaita izvo wakanyepa wakaba mari. But kana ari kutaura chokwadi tinongomubatsira tichiita kuti nyaya upenyu hwake huendeke. Because kana munhu if anybody is going through nyaya yekuti kana especially nyaya yekuti depression kwaari kure ari kuchema fanga pekuta kuti amai vangu vakazotakura chemba vakadika. It's something painful yekuti amai vaka vakaimba and then some other woman akuda kuzotora imba iyoyo. Ipapo ka handina kuda kupa komenta ipapo even right now ndikapa komenda chaiko chako ndichinatsa kudza zvandoziva ini ndikapa komenda people will say sisi apa ndauya kandi ini tungo I'm just a host handina side ndativa nditaura zvamunoda anditika but ndakapa komenta apa ndichitaurawo zvaasina kutotaura zvandoziva inini handimaona kunonzi simeni vadini vatora side saka the best ingopfuurira mberi. Saka tisusu kana ari kuti haangambodaro ari kunyepa kuti takazenge tichirara pakadai tikadai munhu anenge ave nenyaya yake. Saka for now we just need to help her because she's going through kwaari kure. Dai ngari South Africa akatokwira bhazi kudhara akatosvika pana mai vake akatonorwa nenyaya iyoyo vakatobatsirana nyaya yacho vachionesana vari pamwe chete but it's not that kwaari kure. But vanhu ngatirege kumutema nematombo kuti wakazodai ukazotaura chakati paaitaura pacho pamwe pacho ini handimbona kuti kazhinji paanouya anenge achianalyza. I'm not saying I'm supporting it. Pantromunzo achinjomunzo achianalyze opakewo. Paanokanganisa hongpani paanokanganisa but ene zvanhu visari kumuchembera kuti wakazodai ukatuka ukadaiwo. But that's not the point. Ene ngatingomubatsire patinogona please. Inyaya iri kungorema kuti munhu wese tichibatikana sevanhu kungoti zvingoita chete. Ndizvozvo. Ndiyo nyaya yangu chete nayo ngotaura. Thank you very much Maggie. Thank you very much. But guys kungoringana nemubvunzo wangu nenyaya topic yangu yachingonzi ngatitaure kuona kwenyu nyaya kuti zvakataurwa nazuva is it correct kana zvinoita here.
Yes. Thank you very much, Call. Okay, Right. have a good night. Thank Ciao. you. But guys, toda kumbotaura handiti toda kumbovunyasotaura guys. Ini toda kudzokorotsa zvakare ndati mupabati apa mupabati tiri kupadzokorotsa handitika kumasocialize ese amunona pasocial media masocialize handitika hapana mutsvene guys. Tingada hedu kuzotora blame tichipa uyu blame tichidini hapana mutsvene kungoti dzimwe nyaya dzinoitwa sweep under the carpet guys. Dzimwe nyaya dzinenge dzichitozobuda mumainbox muchikona kupi dzinoitwa unsweep under the carpet handiti aitawo munyama kuti she analyzed ameno vhidhio yacho yayaseuma ndatoionawo majimba ndasingatoiziviwo yadhesi mutukuti iyoyo handimaona akaanalyzawo handi in favor of desi days later kana 2 weeks later ndobva pauyawo nyaya yakadai so ari kuitaura andimazvona but chokwadi chiripo ndechekuti kamasocialites ese ndiri kudzokoza ndakazvimiririra andimaona ndakazvimiririra ndirini hapana mutsvene guys one way or the other takatotadzirana hakuna asina mbotadzira mumwe guys pamasocialites ese hakuna asina mbotadzira mumwe guys hapana tinoudzana mashoko anorwadza tinodhipisirana tinoitirana makuhwa tinonyeyana tinodai so handimaona munhu wese guys pane zvatakatomboitirana zvakaipa one or the other kuno mumwe nemumwe handimaona ini hangu handipo pakuti nokuti ndinonzi headmaster vepafacebook ndadozvijaira ndorimwe nickname rangu nyuwani iroro randakaopuwa mazuva ano handimaona kuti headmistress amene vepasocial media but neniona handisori mutsvene guys nditorimo muequation imomo yevaroyi imomomo yevaroyi vanotuka vanomakuhwa zvese muequation yemasocialites nditorimo guys because ndambokuudzai ndikati masocialites guys vanhu vakafanana nemi iwewe mangwana madzimai li ukangofunga uchiti I want to be ukangoita chinhu chekubaya button I want to be a socialite handiri kuona zvakaita my sensitive akangotanga sekutuka sekuseka akatopinda tove socialite handimaona pamwe izvo zvine grade 1 pamwe anenge asitorina handimaona pamwe ine grade 5 chayo handina handimaona but watove spotlight guys watoipa spotlight kudai so chandichaita chese munenge muchiti apa wakazodai apa nditori munhu ndichatoita mamistakes hope ndichimuka ndichidonha ndichimuka ndichidai guys but yekuti tirambe takabatana kuti akazombodai pana mai mutukudzi paya akazodai paya guys bho here kunge tise tiri vatsvene guys ameno kuti imi munoonawo pamwe kakati kuni pane vari perfect apa pamwe varipo vari perfect handizivi I just feel kuti chitiko ichi chinova kuita lesson zvataugana kolo kutanga kuti let it be a lesson kwamuri masocialites pamuno analyze dzimwe nyaya andichimaona dzimwe nyaya ngadzibatewo dzichidini muchiziva kuti zvinenge zvichirwadzawo vamwe vanhu panguva iyoyo kuti ramba tiri kudzidza guys andichimaona we are learning and the comment section sometimes tinotodzidza kubva kwamuri andimaona kubva kwamuri pamunototaura ipo paya andimaona kuchakati unozotiwawo igoti patangaitaura chokwadi andimazviona patoni masocialites amwe anenge asitorina kana regai timbotora kufona vatimbonzwa hello Kola. Thank you Susan. Kola, hello. Hi Sis Melly, how are you? I'm good, and how are you, Kola? I'm fine, thanks. Sis Melly? Yes. Sorry, I'm just going to use English because the relation I can speak both, but I'm just going to use a universal language. Okay. Yeah, first, I'd just like to say such a sad situation for Zua to be in. And personally, I feel sorry for her. And it's such a shame that she just knew this like a day before. She just got to, that's when she was panicking, everything. And then some people don't know the story because they didn't listen to her live. They don't know the story. And they're just making all these conclusions, all this chaos. Let me just turn down the TV. Yeah, they're making all this chaos and they're making Zua look like this bad person. But we are all bad people at some point to some people. Yes. You see? So how is it fair that she's in a situation at the minute and then people are bringing up stuff that came up that she did some time back, even if she did it last week, 5 years ago, 10 years ago, it's still her past, and it's still at the minute she is got a situation, and we are all here making content of a problem. That's her problem, but we're making content of it.
And that's not fair, Sis Melly, because there's people in the comment section, there's people that I've seen in different lives who are making fun of it, who are laughing. That's her mother and her siblings who are risking or who are facing to be homeless. But, you know, how come we've made we've made star parties, we've made GoFundMe, we've donated money for people who are in need. We shouldn't look at people based on what they've done before. Let's help Zura if we want to help Zura. Let's stop having, I've seen some comments. There's somebody who commented sorry, Sis Mary, can you still hear me? Yes, we can hear you clearly. Okay, thank you. So it's just that I'm at work, so I thought I was losing the signal. So there is people, because I was on the live, and there was people who were like, oh, she needs to apologize to so-and-so, or she did this to so-and-so. How many socialites have done wrong things to certain people, but they are still being supported? A lot. I saw somebody who wrote about another socialite who lives in Ireland. I'll just say her nickname anyway. And so I'm just going to repeat what this person said. Chikokiana did what do you call a GoFund. That person said, I think it was, the Wasu guy. She did a GoFund for him. Was that really necessary? Was it a dire situation? Maybe we can say yes, maybe we can say no, but it still went on. The target was $10,000 for that GoFund. And then now, Zara has, and I should say, I'm one of the people who suggested that we do what you call a GoFund. Yeah. And yeah, because I'm just thinking she needs that money pronto. But now people are making lives. They're making fun of her. Oh, she's like this. She thinks she's there. She thinks she's that. But most of the socialites think they're the business. The same person I'm going to refer back to, unfortunately, because she's the one who's always, because her and her friend, they are now on live. Actually, the other friend on live, bashing you, Sis Melly, bashing Zua, and I'm thinking those are the same people who are making fun of all sorts of people, all sorts of vulnerable people who've never done anything to them, and now they want to control this whole thing because they think they're the leaders, they're the monitors, they're the headmistress and headmasters of social media. This is not fair, guys. This is not fair. Let's stop being, I'm just going to use this word, let's all stop being silly, and that includes me. Let's stop being silly and start being serious. We need to mature, because I don't think there's anybody here who's under age. We are all old enough, we're all grown, we all got families, we all got loved ones, we all got needs, and we are all not perfect. What makes us sit on this live, a whole lot of us and most of us bashing this woman? Do you know how hard it is to come on social media, regardless you are a liar, you are a thief, you are a stripper, uri chi, uri teacher, uri prophet, just to come and open up your personal sensitive story? Do you guys know how painful, how hard it is? And as for Zoa, I don't know Zoa. I don't know her personally. I just know her from social media. Same way I know you from social media, Sis Melly, and the same way I know these other people from social media. But I'm just thinking, for her, because obviously you guys had spoken about it because you are close to Zoa, like you said on her live that you had known about this some time back, but at the same time, you spoke to her and supported her and actually advised her to come on live and put your story on the table for people to hear your story, and maybe you're going to have well wishes to help you. And that's exactly what she did. And she does that, and the next thing, we're bashing her. Oh, she was pretending to be panicking. She was pretending to be this. What's that got to do with anything?
the main point is that story is sincere. She is in need. She's in a dire situation. That is a family house, regardless that father is her stepdad, her biological father, her uncle or what, but that is their family home. And as she said, Kwatiri, on the live, like, her mom used to bend over backwards to extend that house. Who did that mother do it for? For them, the kids. We are mothers out here. There's mothers out here right now. Can you imagine if something like that happened to you, your husband or your boyfriend or whoever puts you in such a situation and you've got kids? That's painful. And she couldn't even tell her daughter, because her daughter was also going through her challenges at that time, like what she said, what Zua said. But now we are here as Zimbabwe. Come on, guys. This is why Nikayedu is the way it is. We don't, anything that somebody just brings to Facebook, we have to scrutinize it. We have to laugh about it. We have to just, and then some other people come on, then we all just floating and just supporting the same people that I've mentioned before, Anachi Kokiana and everything. Do you know that if Kokiana was supporting Zua, okay, guys, let's support her, and Anna Masiri and everything, do you know that there won't be all this noise on the streets? Because we are biased. We got double standards. And how on earth, where do we get the power, the energy, the heart to press lives and analyze and make this woman's story content? Not Sis Melly, don't get me wrong. I appreciate you. You are Zua's friend. You've got few people. I mean, you know people on Facebook, but Zua is somebody that you know from back home. And I know you did this like not to make a situation, to make her look bad, but I'm just thinking some people are just calculating or capitalizing on their lives and bashing her. We should not allow, if I have to press a live, if I was on Facebook and press the live and then started talking about this situation, that these people are busy bashing her there, I would drop the live as her friend. I'm just being open and honest with you, Sis Melly, because right now Zoe is going to see all these lives if she's not here already with a different account. She's going to see all these lives. The most painful thing that's going to affect her is seeing your life or someone's life that is close to her, and then people down, comment section is busy bashing her. Because I'm sure she told you the story in confidence. Obviously, it's out now because that's what was decided and everything. But she might feel that you are actually maybe doubting her some way, somehow. This is just me, Sis Melly. I love you so much. I just love so many people. But I'm just saying, to maintain or come away your friendship, I think there's somewhere where we need to draw a line when it comes to certain things like this. Right now, we lost a dearly Facebook patron. May his soul rest in peace. There were some people who were just posting him all over the place. Most of them have never seen him. They've never spoken to him. They don't care about him. But it's just for content. There's another gentleman. I'm not gonna mention his name. Where he posted and insinuated that they were in like that guy was gay or something, that they had a relationship. You see, we have lost that feeling. We are now insensitive. We don't have that heart. We are Zimbabweans, we were brought up and I don't know what has happened to us. Imagine, I don't know what has happened to us. So guys, all I just wanted to say is, let's be sensitive. If we can't afford to help her or whatever ways, let's just zip it. Even if you can't zip it, don't be negative about it. It's sad, guys. Let's look after each other anyway. Let's look after each other. We've got only one life. The next thing will be in different places. Heaven, Gehenna, wherever. But for now,
let's hold each other's hand. If I can't hold your hand, let me not make you look like a fool, like a useless person, and let me not find people who are just going to like, okay, tag along, let's attack her. We are being bullies and we are supporting bullies. And it's so not fair. It's so not fair. All these lives that people are doing, we're losing focus. We're busy talking about Zua's character, Zua's No, past. but at the same time, remember, Kola, as by doing this now, people are saying what they want. We are now seeing people also, they are now saying Mama Chabadara GoFundMe and things like that. Because some people, they didn't even know what was happening. On the street, you know, like they didn't know, you know, say. Now, after everything, when we were you know, it's kind of like pushing it as well. So I don't see anything wrong. Or whatever, but we also, as human beings, Kola and socialites, we brought our lives here, we brought ourselves here on social media, right? And by so doing, I cannot stop anybody to say what they want to say about me. That's for a fact. I might you know, just step aside and say, I'm not going to say this and that, but the next person will do that because I brought myself on social media, right? So, and Jagara Zashiri, I liked one thing that you said, Kuti, whatever chokwadi change chisticking up with Sogama Kuti. For social media, we are always see my socialites. We are wasting. Wasting people all of us. I remember some people coming here and saying their lives, how they grew up, guys. But you saw history zavo kuti takakura zvakadai zvinotorwadza anditika tikazobatsirwa pakadai tikazokura tikadai anditika kureva kuti history, guys. We have been through hell tese anditi. Then somebody aita hell now ukanga not newo kabva kuhell wakapfura nepako. You have had your own fair share of that poverty or whatever that time. Now zvakune umwe munhu tobva tati nokuti iwo zuwa kazodai so wakazodai. But come on, guys, how many times pano vanhu vachitukana asina mbodzwa uhure ndiani, asina kumbodzwa uhure ndiani. So true. That is so true, sister. Thank you so much. Asina kumbodzwa uhure nemwe socialite ndiani. Ma socialites tinongodzana tichi hure munhu wese anogodzwa kuti hure tese basis. Kana ari makuwa vanhu vachingoita makuwa vese uyachongoti nini tugwadzi wavo ninge akazonditira kuwa that's we are people. We are people. That's what we are. That's what we do. But to the certain person aita chinu. Chedongoti pana Zua right now, Kola, if you can understand it. Zua has got her own wars in the bitterness family. Yes. And she's got her own wars in the bitterness family. That we cannot interfere and or intervene. Hatikwanise kudzipindira hondo dzake nebitterness family. I would like to I'm being honest here, Kola. I would like to believe kuti panga pasina hondo dzake nebitterness family dzachinaka. I wouldn't believe kuti zvese zvingadeva kuzviita izvi. I don't think so. Exactly what I said. That is so true. That is so true. That's what I'm saying, Sis Melly. What I'm saying is, yes, we know they've got whatever the beef they've got, but at the end of the day, what my point was, Kuti, if you can't help, if you don't want to help, but now this is social media, my sister. That is social media, and you can't tell people what to say. That's why you see Chingozwa never takashara masira kuti zihure simuroi. Because it's social media. You can't tell them what to say. Exactly. This is now takutuka nevana venu, takutuka vanereki venu, you know, and all these things. And what you said something. You said something like, could people have come out and say their stories? So people have come up and braved themselves to say stories about how they grew up, the challenges they faced in life. Jesse told me all that. Now even we're sorry, hugs, and then later on, my life everywhere else, my streets. She's being laughed at. She's being analyzed. Why are we like that? Like, Sis Melly, I 100% believe you. Why are we Kola, ndina kubloka rutendo chisaka, ndina kutokublokera comment yako yekuti Loveness ari kufamba kuma street. Ndiyanda kutokublokera pano pa diaries yekuti wanotora zvinhu zvekwaravhu ukauya nazvo pano. Ndozvandida kutokublokera rutendo chisaka mutu chindati ndikuudze. Andi Loveness chera chinituka kwari kundituka ikoko. Iwe awirei nazvo pano. Tindikada ngomutuko futi pano. Ndongomutuko futi pano. Saka for that I'm just going to block you. Bye bye. Bye.
udzidze kuti unoenda kunotuona zvekokoko usiya ikoko kana nchida kungomufamba Loveness ndogona kungomufamba pano kusamufamba hazvino kuti handigoni kumufamba ndogona kutongomufambawo futi kana nchida because hapana chanotyisa Loveness hapana kati kusangotoda kutomufamba kusada kumufamba simple. Yes, endeavor nderipola. But anyway, Sis Melly, I'm just going to wrap up, and I just want to say, as usual, thank you so much for trying to bring us together, to bring some sense, to just help people around. And I just wish Zua Kuti Rawane the money that she needs, and she goes and claims back the property or whatever. And because this is really, really painful, I wouldn't wish it on anybody at all. So, and look, what we need to know that Mwari Aripo, God watches us, our every move. We can be here as ghosts or as directly as people, whatever it is, but God will not forget how we treat other people, how we pretend to like other people, and then behind closed doors we are busy bashing them left, right, and center. I'm talking to myself as well. This is just a message to all of us as Zimbabweans and as human beings. Let's be nice, guys. You don't lose anything to be nice, and let's not be dragged by bitter people. When I say bitter people, I'm not talking about bitterness family only. There is bitter people who are not even part of the bitterness family. And we are always dragging each other, always creating this, always brewing with evilness. I'm not going to want to put it, that's just close to witchcraft. Guys, please. Anyway, thank you so much. I love you all. I haven't been looking at the comments, and I'm sure someone somewhere has been bitter or just thinking and say something. But in any, I just came on this platform for good reasons. And thank you so much for all those who are going to help Zua, those who have helped us already. God bless you abundantly. Thank you very much, Kola. Thank you for the good English. That's the Chirungu, guys. Guys, that's the Chirungu, guys. That's the Chirungu. Right, phone, guys. Those who want to call in, please. Oh, okay. Kola. Hello, Kola. Oh, hi, Sister Melly. How are you? Hi, how are you? I'm very well. Sister Melly, I just got a word of encouragement. And this word is just say basically to you and Zura and the family, be still and know that God is not a man that he would lie. We are listening. And there's a song that if you believe that Zimbabwe shall be saved, it means that we don't need to make content of a situation like this. We need to come back together as one. We need to ignore our differences, and then we just need to trust each other. Today I am praying with every socialite. Whatever they are saying, may God himself judge us. This is deep. Thank you. This is deep, guys. This is deep. This is deep now. This is deep now. This is deep. This is deep. And I'll pray with the socialites, with whatever. God judge them. Guys. Amen, guys. But anyway, guys. Oh. Zuva comment section now 20 update kuti she's almost halfway. Mariacho akuti she's almost halfway. I don't know. Okay. Pakaipa. Phone yangu kusara nini kekere. Mewe my message. Right. So guys, inangu kada kwinta. Anti tandangu ya utitaure fungwa tionesane but fungwa zainda dzinzwa. Guys, I believe kuti uleniwo as well guys tikutodzidzawo guys tikutodzidza tomborasika zvokutodaro guys kutombobuda musaga chaiko
kutomborasika chaiko guys, but at the end of the day tiri vanhu guys, tinongogadzwa toinda. Kana Mwari achitiregerera tese, hanzi can she come and join the life? Is that a good idea? Is that a good idea for now? I don't know. Kana Mwari tinomutadzira daily guys achitiregerera. Who are we guys? Inini hangu chandinonyatsoziva hangu chokwadi chiripo ndechekuti vanhu vebitterness ava vakakonana nazo, asi vakakonana navo guys panyaya dzekumasuro komuri kudziziva. That's why you see kuti hatisi kugona kuti inini like personally hatisi kugona kutodzipindura nyaya dzavo idzodzidzi, handimazviona, because inyaya dzavo dzokuti ende chazvinoita manje chandinonyatsoziva chaiko guys, chandinonyatsoziva ava vengani vanhu ava vengani, chandotoziva chaiko ava vengani, vakadosangana chaiko kudosangana zuva naketi vakadosangana apa vanotanga kuseka umwe achibvapo vachinovagana zvidhakwa zvese vachienda kuno madoro guys kutoroshiya jenimbi. Ndo chokwadi. Saka munoona zvakaoma kuti pane zvavakaitirana weather whatever kuti tikwanise kutipindira, nekuti mangwana chandinovaziva guys, chandoziva mangwana vanofuma vari vese. It has happened before guys, hazvina kutanga nhasi. It has happened before. You know that for a fact. You know that for a fact. Iya you love nesu anongotuka ari pedyo kemangwana mwe musikana akazvifunga ofuma zvakari pedyo kwaziva chiti uri chimufana changu iwe. Munozviziva guys, it's not the first time I'm saying this. Munozviziva, it's not the first time I'm saying this. It's not the first time. So mangwana vanobuda kwende kuti vanenge vari mafriends vachitongotaura like we are not friends guys, masichalezi amboite mafriends, but zvokuti vanenge vachingotaudzana vachingodai. Saka panonetsa kuti muri kuona ndosa muchiona chingoti inini am just tongoitawo zvamene ndichitawo, idzi dzake idzi ndedzake dzisinei nenyaya iyi, kungozotiwo vanenge vatozowanawo pekudini pekumubatira. Ati muri kuunderstanda, vanenge vazowanawo pekumubatira nezvinhu zvavanenge vakaitirana pamasura apo. Ndo chokwadi. That's why muchitoona kuti iye wacho akatonyarara. Ani mazviona. So pano handiziviwo guys, pano tinetsei pachandinoziva ndechengotika tese masocialite. Saka muchiona chite noti vanotoziva, ivo vanotoziva kuti havasi vatsvene, vanotoziva kuti havasi vatsvene vachiita sezvanenge vachiita izvo, but inyaya dzedu dzepasocial media dzoti takatukana, umwe akanditukawo ndikaresponda, umwe akanditukawo ndikaresponda uko, ukaresponda uko ndikaresponda kuno ndikaresponda uko. Handimaona pachavo vanogadzisana futi vega. Handimaona the same way yakuya umwe achitaura pana panyaya yekuti ngaenda nokumbira regero kuna MB. These guys were friends guys, vachitoshanyirana chako chakukwirana ndege, umwe achibva uko achienda uko, umwe achibva uko achienda uko, vachikwirana ndege guys. Handimaona pakapotseka pane zvati I don't know what ivo vanozivana. Handimaona mangwana vanofuma vakanoti takuda kuti tiwisane kuseri, vakawisana vega mai mwana muona mangwana vaita mamalive wako wapinda iwe nemoyo, wapinda wasara wamira papi. These were friends at some point, very good friends, very good friends. Mafollow-ups nemafriends enyu guys, but handifungi kuti munotoita zvodoti hamuonani. Vamwe venyu makatozogadzisana after 2 years, vamwe venyu after 5 years, vamwe venyu after 10 years. Zviriko kwese zviya guys, chokwadi chinotaura chokwadi chako zviriko kwese, zviriko kwese, zviriko kwese. Vanhu tu vaive mafriends guys, vaitowirirana zvokudaro, vanotozivana vachifambirana vachidini guys. Mangwana ivo ichasvika nguva yekuti vega handichika brr shamwari uyati hamene whatever nyaya dzavo timbotaura, uyatimbodai votaura navo pedzana kuseri. Mangwana utoona vakutoita mapikicha avo, vakutoita mavidhio call, vakutobuda pamalive vakudini. Handimazvona guys, musatuke vanhu paplatform panapa. Don't do that Ruth Moy, don't do that. Then mangwana tasara tambira pamhene kudai, nenge wakahakira wasara pamhene kudai. Yes Tina T, I understand, but zvandiri kutaura kuti iwewo hautombozivi ukama hwavo, hautouzivi friendship hwavo waive nawo, hautouzivi. Saka zvinoda kuameni kana kunyanya kupinda chandoziva ndechekuti chandoziva ini paupenyu one day ndichazokuitira live ndichibvunza kuti guys ndakakuti kudii, ndakakuti chii, ndichazoita live ndichikubvunza one day ndakakuti kudini. But zvisinei ndozvanangoti ndiwo ndisanditi ameno
live tainzwa mafungwa dzenyu guys tadzinzwa ende soso semasocialites wo inini ndakazvimirira hangu handitika haiwa ticha the fact that you wrote this is amenotaivese pamwe yaive content yavo never tidi toda madrama I don't know. I don't know. I don't know. But chandongoza ndechekuti panosigwa napamangwana. Panosigwa napamangwana chero mukakonana. Guys pana mwana kuti vakatitira zvinogara zvakadaro paupenyu. But at some point vakazouya waitotsvaga closure. Vakatozouya makataurirana, makaregererana. Zviriko guys. Zviriko wakamboitirwa madanha chaiwo nemunhu. Akazodzoka after 15 years amwe venyu makamboitirwa madanha nevarume chaiwo vakakupai vana. Danha rekuti ukarifunga chako unovata pasi kudai. Asi akadzoka akati sorry ufunge. Sorry. Makaregererana. Masocialites tinotukana chaizvo kuda kuti zvinakidze pasocial media. Tinotukana chose tinodini. Handisi kutaurira because panyaya yazivaiwa idzo ndedzenyu idzo kupita nezidzo handinei nadzo. Ndedzenyu nenyaya mozivana nyaya dzenyu kokokona uko handinei nazvo. Animona. Ndingotaura hangu after this nyaya iyoyi guys. Kana pakanzi paita dambudziko. Handiti katingomira iwo guys. Nevamwe vese. Hanzi maSamaria ajidzana nemaJudha. Judith, that's where you are wrong. Jesu akauya akati hakuna muSamaria hakuna muJudha. Ndo pamuri wrong ipapo Judith. Pakuti hakunesa ajidzani. No. Jesu akauya akati hakusina muSamaria hakusina muJudha. Rudo akasa love akati love your enemies. The first commandment. Handiti love. Love your enemies the same way you love yourself. Kana titi love your enemies. Anenge achireva vapi? Who are our enemies? Who are our enemies? Ngatimbopafunga ipapo guys. Handiti muona. So guys, handisiviwo. Rudo chego sematadzira atinoita. Handitika tichitadzira Mwari achitiregera is the same way kuti tikangotadzira ndikangokuti shamwari sorry sha. Kana ndaona ndatadza sha. Sorry hazvire kuti uri gwara. Sorry hazvire kuti uri dofo. Sorry hazvire kuti wakapusa. Ndakazi I think ndakadhipisa paya. Funga akoka I'm sorry. Then we move on. Tinotoregererana tichienda. Vazhinji vanokwabvirana pasocial media pamukanisa chako chakoka. Hapatorina zvokuregererana zvokutukana kurisi zvokuti vakaita nazvo zviri serious zvokudaro. Hapana mufunge. Hapana. But tinozodzikisa gejo. Anomuona. Ndosaka ndiri kuti Tina Gweni vachataurirana. Vanotaurirana vega. Vanotozivana vachataurirana vega. Vanotonenda vachataurirana. Handiti maona. Vachataurirana. Saka zvinogona kuti tinetse nokuti tikutoona hedu zvokuti ava vakazodai. Handiti tikada kudzokera tese ishi. Takatomboitawo zvinhu zvokutoti zvinotorwadzawo vanhu zvokutodaro guys. Zvokutodaro chaiko. Zvokutodaro. Tikatoiti zvimwe zvokuti nesuwo zvotorwadza zvokutodaro. Tikatoudzwa mama zvokuti andorwadza zvokutodaro nevamwe vanhu chaiwo. But tinongozoti aiwa ndezvaMwarizvo. Handiwana. Wosiyana nazvo. So guys, handiziviwo. I don't know. Tongoona kuti game racho rinoperera kupi. Handiziviwo. But nyaya yacho iye kuti kwai kune zvezvikwereti zvimbazo ina handizivi. Chandoziva. Kana zvakadaro chokwadi chichangobuda pachena. Chinobuda chete chokwadi. Chinobuda hachimbotadzi kuziva. And then we'll come back and ask kuti why did you lie to us? Kokadi ngotaura chokwadi because anenge akareverawo neni wacho nhema. Anomona. Anenge akareverawo neni wacho nhema which that won't be okay. Nokuti ndichangodzoka palife. And that won't be nice. Andimaona. So yeah guys, amene pano mwachoda kumbotaurawo kana kuti kudini guys ameno. I don't see the need. Ndinongotora ndichiseka. I don't even see the need yekutukana kwese. Kutukana kwese kwabvrana kuundana kukutika antombokuoni zvimwe zvacho tongozvibvisa chimiro pasina guys. Kungozvibvisa unhu pasina chaipo. Kungozvibvisa unhu pasina. Eitozati vamweni vakatozvidza kuti ndakatozvibvisa unhu dhara ndikoko. But ameno guys. I don't know. Ameno guys. No Brenda hatidaro. Munhu wese ane basa. Katige kudaro munhu wese ane basa. Twitter kunge platform ino yauya kuzoinstigata violence. Kana kuti yauya kuzopfurira hate speech. Kuti vanhu vataure zvakaipa comment section stop it.
stop it. Hatina kuya kuzopfurirana zvinhu zvakaipa kana kuti hate speech kana kuti vanhu vatukane kana kuti vanhu vadai. Ngatisiyanei nazvo, ngatirege kudaro. Ngatimboitai zvokufara guys. Ngatichenga tichingozvifarika zvakangonaka. Iyi yazuva nebitterness ndakudza ngati mose mozviziva kuti vane mapending issues avo. Ndo uwaya angodzoka mudariro. Andimazviona. Ngatirege kudaro guys. Kana pasina mwana unoda kutaura zvake guys. Ndakuinda hangu. Ndakuinda. Amen. Tuzongona kuti game refinishing regame racho rakamira sei. Gaini bomufonera chinzwi. Asenda message manje. Guys, me, I'm going. I'll see you tomorrow, guys. I'll see you tomorrow, guys. My Wakana, can you add me? My Wakana, you're going to be the last one to be added. Yes, my Wakana. Hi, Sis Melly, how are you? Yes, how are you? Ndoda kungotaurawo zvishoma hangu, mwoyo wangu uri kuita kurwadziwa, like I'm in tears. Anyway, masocialities imimi vanhu vakafanana nesuwo vanhu zvamambotanga kuti munhu unotongobaya live yako button and you become a socialite. Zuva person munhu, she's a human being akangofanana chero nani. Whether ane murume kana hana murume, obviously anouya necontent based on side ranenge aida kutora. Saka ngatiregedzei kuti anzi Zuva akazotaura zvaseoma zvani. I've known Zuva for years. For me, kuti ndizive Zuva is because she pushed our business. Pane zvakanaka zvaanotoitira vamwe vanhu. A lot of people advertise my business na Zuva chai. They are doing very well out from Zuva. So why not ask kuti timubatsire whenever she's Zuva is live. I don't know if it's true or not. But I check. She's not live. Oh no, she is. Zuva. She is live. Maybe you can just go and listen. She is live. Yeah, let me just. 1 minute. Okay. Just that kuti pa Facebook tangozara neruvengo rwokuti vanhu munhu anenge akaita something on the past and then we judge based on the past. No, past yemunhu haichaexista. Zvakatopfuura ende ruvengo rwenyu makapanana as mazita enyu kuti bitterness what it's killing one. Right now Zuva are in a situation and vamwe they are now using it as content. Ndikakudza Sis Melly ndatongokomentawo kuti let's leave zvekuti Zuva azoita sei ndanzenonodza baba vako, but the same people vakazotanga ndozvataura here kole izvo seni ndasitakwara ndichiundugwa nemvura inopisa ndasitakwara ndichiundugwa nemvura inopisa musatuke because munhu ane business. Tiri munhu ane business, handina nyama here. Ndinotorwadziwa munhu wese business ngariende paside, but for now this is I don't know. Vamwe vachapengeswa paFacebook zvandafunga so kuitira munhu yeka because asiyana nazvo izvo. I'm just saying kuti you see, but let's keep on pushing the GoFund. I personally I'm going to help nepandokwanisa napo for Zuva because ndomuda zvitodaro. Besides ndomuda nyanga socialite imweyo yakadai so. And thank you Melly for being a pillar. Zvekuti hanzi vanhu vakura vese murai. Inonzi blood is thicker than water ka. Inonzi blood is thicker than water. But anyway, thank you very much Kola. Waita akubasa guys. Let's go. Thank you very much guys. Ande itinowe edu kuti kwanzi kudini. Ande itinonzo edu kuti ari kuti chiziva. Asi kune pane vakablockwa erapa. Pane vakablockwa. Ndisati ndadonedza live. Pane vakablockwa here. Pane vakablockwa ndatona vanhu vamhanya kutara vanga vari panapa vazhinji vaenda. Saka misi hamuna kublockwa ka. You can hear and see. All right. The guy tinonzwa. Hamuna kublockwa ndi. So guys, Morarabo guys, thank you for the set. Bread hauna kunyeba. Hauna. Morarabo guys, tobatana